Katika gone kumufaza Asi anongo tipanyasha Moyo edu Moyo edu ikarele Tichaponeswa Mamaya mgo tichaponeswa Upegu ae kumutena Ninyasha zaketa kawana zino nemukano wevhangeri mumazuva akadai Mwari panotipa mukano wekudzidza vhangeri nengari yekuti vhangeri ndoroga rinotiponesa tinoda kutarira pfungwa duku yatinowana kubva muBhaibheri shoko raMwari Mwari achitibatsira sati atanga regaitidzore osomunamato kuna Mwari vanoshamisa vari kumusoro kudenga pewo shoko rakaringana nesu munguva dzino ndomunamato wedu mustara Jesu amen toda kudzidza pfungwa duku yatinowana kubva muBhaibheri shoko raMwari ukaverenga pana 2 Kings chapter 7 verse 1 to 5 inobudisa pfungwa yenzara yakanga yaitika panzvimbo iyoyo ende Bhaibheri rangu kana richirekoda rinoti papa nenzara yakakurisisa mumazuva iwawo but ukaverenga Bhaibheri shoko raMwari rinobudisa pachena kuti nzara yakanga yakaoma zvakadaro ukaverenga pana chapter 6 pana chapter 6 ya 2 Kings iyoyo pa verse 24 kusvika pana 30 inototaurira vamwe mai nevamwe mai vatorangana pachena kuti ngatidye vana vedu tivabike tikatanga newako ndozotevera newangu nemhaka yei nzara yakanga yasvika panyika ende kana uchiziva chimwe chinhu chakakosha vana mai vangatotize pamba vachitiza nevana vavo bati nzara yakanga yasvika paSamaria yakanga yakakura zvakadaro zvekuti vana mai vakafunga kudya vana vavo ende Bhaibheri richirekoda kunoti vamwe mai vadya vavo umwe wava 10 yavo vakaramba ndo panosvika mambo kuti vayaranise nyaya but Bhaibheri shoko raMwari richida kuti budisira pfungwa iyi kwai nzara iyi iripo panowanikwa varume vakanga varipo vaive nemaperembudzi ukaverenga Bhaibheri shoko raMwari kunonzi mazuva aya vanhu vakanga vaine maperembudzi vaiti kana vakanga vaine maperembudzi vaitorwa vonoiswa kunze kweguta vonzi garai ikoko nemhaka yei maperembudzi akanga ari contagious aibatiranwa saka waigona kukonzeresa vamwe kugwara saka wainoiswa kunze kweguta kuti ugware uri ikoko vachikupa chikafuri ikoko ufire ikoko kana ungararame unoramira ikoko but zvinoitika ndezvekudaiso pamazuva aya nzara ichirova zvakadaro wati moo vanhu vakanga vaine maperembudzi vakanga vari kunze kweguta saka Bhaibheri shoko raMwari rinotaura pfungwa yevarume vakanga vaine maperembudzi vakanga vari vana regai tiverenge pfungwa iyoyo 2 Kings chapter 7 verse 1 kusvika pana 5 Erisha wakati inzwai shoko raJehovha
Zvanzi naJehovha mangwana nenguva ino, chiyoro chimwe choupfu wakatsetseka chichatengeswa neshekeri rimwe nezviyo zviviri zvebhari neshekeri rimwe pasuo reShamaria. Zvino mukuru uyo mambo akanga asenda maparoko rwake akapindura munhu waMwari akati, tarira, kunyangwe Jehovha akaita mahwindo ekudenga, chinhu ichi chingaitika here? Erisha akati, tarira, uchazviona nemeso ako asi haungazvidyi. Zvino kwakanga kuine varume vana vaive namaperembudzi kunze kwesuo, ivo vaitaurirana vakati, tinogarireiko pano kusvikira tafa? Kana tikati tichapinda muguta, nzara huru iri muguta, tichandofiramo. Kana tikagara pano tichafawo. Naizvozvo zvino hendei tiende hedu kuhondo dzavaSamaria. Kana vakati rega, tiri vapenyu, tararama hedu. Kana vakati uraya, tafa hedu. Ipapo vakasimuka mambakwedza vakaenda kumisasa yavaSiria. Vakati vachisvika kumisasa yomudziyo yavaSamaria, vakawana kusina munhu. Saka Bhaibheri shoko raMwari rinotaura kuti kwai kwakanga kuine varume vana vakanga vaine maperembudzi. Kwai vanogara votaurirana vakati, vakomana, nzara iri kwedu kuSamaria haina kumira zvakanaka. Ndiro dzinosiuya hadzichauyi. Chikafu chinosiuya hachichauyi. Tikaramba tiri pano tinofa. But zviri nani tisumuke tiinde kuhondo dzevaSiria kunotsvaka chikafu. Inzwai zviri kurongwa nevarume ava. Varume ava vari kuti hatingaindi kuSamaria, nekuti Samaria ndiko kustori na chikafu. Inzwai mukavere ronda nyaya zvakanaka. Mumazuva aya chakanga chakonzeresa nzara yakanga isiri yekuti kwangu singarimiki kana kuti chii. But it was a siege. VaSamaria vanga vakavharidzigwa nevaSiria kuti hakuna kwamunonotenga kana kutengesa. Ende muchizviziva mukaverenga mazuva ayo, vaSiria ndoo vanhu vaigona kugwa hondo zvakadaro mazuva aya. Saka vaitoziva kuti nyaya yavo vaitongofiramo. Saka hondo iyi yakanga yakavagarira vasina kwekupinda. Ukaverenga 2 Kings chapter 5 verse 27 inosuggesta musi uyu, rangarirai pane murume unonzi Gehazi. Ukaverenga nyaya yachona, Gehazi unoti muprofita waMwari Erisha waponesa munhu. Wamponesa kwai Gehazi unoenda kunotora zvekubhadhara negweseri. Muprofita akanga ati isu hatibhadharisi, kwai pakanotora ndo panorohwa Gehazi nemaperembudzi. Saka vanosuggesta mascholars pavanodzidza nyaya, vanosuggesta kuti ndi Gehazi nevana vake vakanga varohwa nemaperembudzi. But mukufungwa kwenyaya kunonzi varume ava vagere kunze kwemaguta, vanofunga vakati, why are we sitting here Argos doing nothing? Takagarira iko pano tisina chatinoita. We can only conquer with a move. Inzwai vanhu vaMwari, nyika ino inotsvaka vanhu vanosumuka pavagere. Nyika ino inotsvaga madecision makers asinga decide nekugara, but who are practical pakuita kwavo. Takazara nevanhu vane pfungwa dzakakura mufungwa dzavo dzavasingagoni kuisa panzvimbo. But varume ava vanoti, aiwa, hazvigoni kuti tirambe takagara. Things will become bad ende zvinoramba zvakashata. Tikaramba takagara, tiri kufanirwa kusangana nenzira tiite something. We cannot lazy around. We cannot stay. Hazvigoni kuti tingoramba takagara. We have to risk out for success. Saka vachagona kubudirira chero munyika ino chero pakurarama. Vanhu vanotora marisk mupenyu hwavo. Vachagona kubudirira chero paruponeso. Vanhu vanotora marisk mupenyu hwavo. Marisk api vanhu vaMwari? Vanosiya zvavaitenda vonangana nekutenda kunyuwani. Vanosiya mazango avakakurira vodecide kufamba naKristu. Vanodecide chero kushovogwa nehama vodecide kufamba naKristu. Marisk takers eupenyu, they are assured for success. Inzwai vanhu vaMwari, ukaverenga Jairasi ukanomutarira, anonzi mwanasikana wake unogwara. Paanogwara chii chaanofunga? Kwai akafunga plan yekuti zviri nani ndimbonozama kuna Jesu ndokuzama kusvika mwana apora. He tried something and something happened. Saka veruponeso vanoponeseka vanhu vaMwari vanhu vanogona kuzama something. Saka muKristu anofangwa kuinda nenyaya dzake pana Jesu. Try Jesus today. Imbomuzama nekuti Jesu uyo haana meta yakakura pamberi pake. Saka kunonzi vakomana
vanofunga nyaya. Vakati toita sei, regai tizame kuenda. Saka toda kudzidzisa fungwa imwe yatinoona. Faith is risky. Vanhu vekutenda vanoita zvisina kuitika. Vanobata zvisina kubatwa. Vanotraya zvisina kutraiwa. Havatyi kuti zvicharamba. Vanoti tichaita. Vanhu vekutenda, they do move forward. Nemhaka yei, kutenda kunosundira vanhu mberi. Havatyi zvavachasangana nazvo. Vanoti zviri nani tisangane nazvo, but tazama. But makristu anhasi vazhinji tatadza kuachivha zvataifanirwa kuwana. Nemhaka yekutya, iwe uri wekuponeseka munhu waMwari, usavhundutsigwe naSatani. Satani unotaura zvakawanda. Ukasiya izvi uchaparara. Ukasiya zvawaiteera mudzimu ichadii, uchatsamwiswa mudzimu. Inzwai, uri munhu waMwari. Takasikwa nemufananidzo waMwari. Kakanyaya kunamata. We have to risk out and follow the Savior. Ndosaka mimbi wekwedu achiti, I must tell Jesus all of my troubles. Anobvuma pachena kuti nyaya dzangu hadziperi koga asi kana ndaudza Mwari. Saka vekutenda, they conquer with a move. Faith is action. Inzwai vaKristu waMwari, situation yaugere inogona kunge ichigwadza, inogona kunge ichitambudza, but kugara hakubatsiri. Unogona uchifunga kuti zvane zuro zvichakutererana nhasi, asi kugara hakubatsiri. Ukagara unofira pawakagara. You have to do something. Vanobvuma kufamba naKristu mazuva ano, they act out. Vanozama zvimwe. Hauna kuzvarigwa kuraswa munhu waMwari. Wakazvarigwa kuponeseka iwe. Move from the dungeon of sin mawakagara. Siya zvawakaipa munzvimbo dzaugere. Siya chero shamwari dzinokutonzera pasi. Siya chero basa rinokupinza muchivi. Tarira pana Jesu anogona kuponeswa. Inzwai maKristu waMwari, kunotsvaga vanhu vanohwisisa kuti their situation is no longer good. Hazvisina kumira zvakanaka, zvotsvaka kuti ndiite something. Saka vanorangarira kuti situation chene yava haina kumira zvakanaka. Havangorarami chete, vanorangarira kuti situation haina kumira, voita something nesituation yavo. Saka vanhu vekutenda mazuva edu vanoti vakaona zvakaoma mazuva avo, havarambi vachichema vakatarira pamagwadzo, but vanozama kuti sei ndingaite sei kuti ndisimuke pamagwadzo enyika ino. Inzwai vanhu waMwari, panotsvagwa maKristu panguva ino, vanotarira upenyu hwavo, vorega kungoona upenyu hwavo huchigwadza. But votarira kuti chii chavangaite kuti vabude musituation dzavari muupenyu wavo. Faith overcomes. Idzwai varume ava, they were isolated. Vakanga vari kunze kweguta, vanga vari ma outcast, vakanga vaine ma disadvantage. Rangarira izvaiitika pavanhu ava. Vanhu ava vaiitika kana vabatwa nemaperembudzi, ziso raigona kudonha, chigumo chaigona kudambuka, waigona kunge uine maronda. Zvinhu zvese yanga iri disadvantage pavari, vaisagona kana kutiza. Hapana angachavada. Rangarai kuti vaiti chero vachipiwa chikafu, ndiro yaiti ikaenda yaenda zvachose. Vaingokandigwa ndiro dzisingatogwi, vanhu vachihla kubatirira. But inzwai zvaiitika panyoye. Varume vari kuti, of course tiri pama disadvantage, of course we are isolated, of course the society does not want us, but we overcome. Tichakurira tinokurira chose. Inzwai maKristu waMwari, tiri vakuriri nekuda kwaJesu. Jesu anotsvaka vanhu panguva ino vanobvuma kuti vakuriri nekuda kwevhangeri. Vanoti kana vakatarira zvinovatonzera pasi, havarambi vakaona kuwira kwavanoita pasi, but vanotarira chinogona kuita kuti vabude. Mumazuva edu atiri kurarama, kunotsvagwa maKristu who can overcome their disadvantage, who can overcome pavakawira napo, who can overcome zvinovagwadza zveupenyu. Vano overcome sei? Vanokumbira kuna Mwari. Mwari wovabatsira. Mwari kana avabatsira, Mwari haabatsiri munhu akagara. Mwari anobatsira someone who is on the move. Saka vanobvuma pachena vati, vakomana, we've been isolated by the society. Tasiwa kure, hakuna uchatida. Tine ma disadvantage akawanda, but we've got an advantage yekuva naKristu pakati pedu. Inzwai maKristu waMwari, panguva dzatinotaura vhangeri iri, unogona kunge une zviri kukuremera, unogona kunge uri
pa disadvantage. Unogona ngo wakarambiwa. Unogona ngo usingadiwi nehama. Chikoro chinogona kunge chakaramba. Basa rinogona kunge rakapera. Unogona kunge pension dzisingachapindi. Inzwa munhu waMwari. We can only conquer by with a move. Ngatisatarei ma disadvantage yedu. But ngatitarirei kuna Jesu. Muvambi nekukwanisa wekutenda kwedu. Muvambi nomukwanisi wekutenda. Jesu zvari muvambi nomukwanisi wekutenda. Anotsvaga muKristu anoita something neupenyu wako. Situation yako inogona kunge uchigwadza. But tarapa na Jesu, Jesu haakusiwa kadaro. Pane tsvagoma Kristu akadaro. Faith is boldness. Faith is boldness. Ndo saka muinde achidinge zvivindi nyizoya. Nezvivindi ndinoenda. Inzwai vakomana. Pavanofunga nyaya yekuenda kunotsvaga chikafu. Havati takudzokera kuSamaria. No. Vanoti takuenda kuSiria. Vari kuti kudii. Tirikuenda ikoko kune hondo dzinopisa. Tirikuenda kunofesa machallenges atinoona. Anotoziva. Tirikuenda kuvarume vehondo. Inzwai vanhu vaMwari. Varume veSiria ndovaizikama nekugwa hondo mazuva. Vaive nemabhiza. Vaive nezvose zvingadiwe. Vaive nemaspears. Vaive nemaarrows zvese zvaingadiwe pahondo kuti ikundike. Zvese vaive vanazvo. But inzwai vanhu vaMwari. Varume ava pavanofunga jeni yavo yekunotsvaga chikafu. Vanoti hatisi kudzokera kwedu kuSamaria hakuna chiri kubuda. It is better we take the route towards the Syrians. And vanofamba. Vakananga vachiziva kuti uku tinonourawa but havana kutarisa zvaigona kuuraya havana kutarisa zvingavatonzere pasi. It is high time umbomira kutarira ma disadvantage yeupenyu wako. It is high time umbotarira zvaunokwanisa kuita. It is high time the little that you can do, do that one. Inzwai vanhu vaMwari, vamwe tigere patigere nenyaya yekuti takatarira kukonwa kwedu kwatisina kumbozama. Vamwe tigere patigere nenyaya yekuti takaona kusagona kwedu tisina kuri zvatakazama. But varume ava vaine ma disadvantage vanoti hatisi kuenda kwaSamaria. Tiri kuenda kuhondo yaSiria. Inzwai vanhu vaMwari, nenyaya yekuti tiri panyika yechivi, nenyaya yekuti tiri panyika inogwadza, panotsvagwa maKristu anofesa zvivi, but vakanyura muropa raKristu, vanofesa madisfficulties eupenyu, but vakanyura muropa raJesu, vanofesa zvinorema zveupenyu, vachiti nezvivindi zvaJesu tinofamba, vanotarira pana Jesu, muvambi nomukwanisi wekutenda kwavo. Inzwai maKristu, patinorangarira varumava, vakanga vaine zvivindi zvaigona kuvatuma kuti vaende mberi. Chimwe chatinodzidza nevarumava, faith is now. Ungatandavuzi. Vanhu vazhinji vanononoka. A lot of people, they postpone things, they procrastinate. Vanoti tichazviita neimwe nguva. Vanoti tichazotitoti. But faith is present. Faith is now. Chiro paruponeso. Atiti tichazotitoti. Hatizivi kuti mangwana rakatarirei. Saka vanofunga varume. Voti zvatafunga ngatizviite. Vanoti vachipedza kuronga vototanga kufamba. We only can only conquer with a move. Kana tafunga kukurira, kana tafunga kukurira, kana tafunga kuhwina chero pa business ripi. We have to do it now. Gather information. Varume tikaramba takagara pano tinofa. Tikaramba takagara pano tinofa. But hazvibatsiri kufunga tisingaiti. Varume vanoti vafunga. Vanoti now. Now the time is now. Saka inzwai maKristu aMwari, panotsvagwa maKristu munguva ino, vasinganonoki. Nyaya yeruponeso ndinhasi, funga kusiya zvakaipa nhasi, funga kutendeuka nhasi, funga kuteera Kristu nhasi, funga kufamba naye nhasi, funga kuda hama dzako nhasi. Faith is now. Vanhu vekutenda havatariri nguva nekuti havazivi kune nguva, nekuti Bhaibheri rangu rinobudisa pachena, hatizivi nguva. We are not careful, and we do not know about the times. Hatizivi nguva, tinogona kungwarira nguva dzedu, but hatigoni kuziva kuti ramangwana rakadii. Inzwai maKristu, vanoziva kuti ramangwana rakadii ndo vanogona kurongera ramangwana, but ramangwana harizikamwi. Saka kunotsvaka kuti kana vanzwa inzwi raShe, vanoriteerera nhasi. Akafunga kuenda kuchikoro, anoenda nhasi. Anototi zvatafunga gore rinotoita. Vakafunga business, havafungira mangwana. Unowana vamwe vavhara musika munhu waMwari. Start it now.
Saka varume vekutenda vanoti isu hatisi kuzononoka. We are no longer procrastinating. We are no longer delaying. Faith is present. We have to do it now. Tozviita izvozvi. Nemhaka yekuti ruponeso haridi kunonokegwa. Munhu waMwari, shoko iri riri kusvika pauri panguva yakafanira. Unofanirwa kumusarudza nhasi. It is your choice yekumusarudza nhasi. Kana wanzwa inzwira Jehovha Bhaibheri rangu rinodaura, usaomese mwoyo wako. Saka kudotogwa maKristu anonzwa inzwi oteedzera inzwi raMwari. Chimwe chinotaugwa pavarume ava. Vanoti miracles of collaboration. Chimwe chinobudiririsa varume ava. Vakabatana fungwa. Vakabatana pakufamba. Vakabatana pakuita. Challenge aita maKristu mazuva edu. Vanofunga kubudirira vari wani. Akafunga mari. Haudzi vamwe kwaaiwana. Akafunga mukana. Haudzi vamwe kwaani kwa mukana. Akafunga kwaitika zvakachipa. Haudzi vamwe kwaitika zvakachipa. But these were four weak people. Four weaker men with their weaknesses. Maronda achigwadza. Vane mudonzo achifamba. Vamwe maziso vanga vasina. Akabatirira umwe ruoko. Vamwe gumbo ranga rogwadza. Akachegera pane umwe. Umwe anga asingagoni kufamba. Akabatwa nehama yake. Vari kuti kudii. Hatigoni kubudirira tiri toga. Panotsvaga kusimbisana chero pakwendo kwechikristu. Panotsvaga kusimbisana pakufamba pakwendoko. Hakuna ata achibata vanhu vaMwari. We need to collaborate for salvation. Kana iri nyaya yeruponeso, usavhaire uchiti kwedu toga ndinonamata. Vamwe vachiri kumudzimu. You need to collaborate with the brothers kuti muinde kuruponeso. Inzwai chero pabusiness vanhu vaMwari. Panotsvaga kubatana kuti bude. Inzwai ndo zvatiuraya. We need to think. Takabatana tichibatanidza maideas. Saka varume vanoti tine maidea ekuenda. Let's go. Hatifambei nhasi. Titoenda munzira. Inactivity frustrates God. Mwari hadi kuona vanhu vakagara so. Mwari anoda kuona vanhu vanonamata vachiita something. Chero Jesu paaita munana yake. Anoti vadzidzi vatosvika. Vakati paita nzara vanhu havari kuwa nzara. Toitei navo. Kwaine vadzidzi ngati vadzorei kumba Jesu akati hatiiti izvozvo. Kwaipa munei chamunacho. Kwai pane mukomana une zvingwa zvishanu nehove mbiri. Mwari kana achikomborera, anokomborera munhu ane zvaanazvo. Chero achinda kuna Mozisi, anoti Mozisi, I'm sending you on a mission. Ndoda kuti unoburisa vanhu chicha unacho mumaoko. Kwai I have got the staff with me. Saka kunotsvagwa vanhu vanoenda kuna Kristu vane zvavainazvo. Chero musho mahwazvo, chero zviita seunga hazvina basa. Ngati sumukei tinotarira pana Jesu. Ngati sumukei tenda pana Kristu. Inzwai maKristu aMwari. Mwari wedu aripo kutibatsira. Une simba kwazvo kwazvo. Kana Jude atinyora. Pana Jude chapter 1 verse 24. And this Lord is able. Unto him that is able to keep us from falling. Mwari wedu ane ability. Kune vanhu vanoenda kwaari. Saka kunotsvagwa maKristu anoenda nezvaanazvo. Hapatwa kuma Kristu machisa kwa varume vanotanga kufamba. With their feebleness, with their weaknesses, without his strength. Saka vanhu vekuponeswa havaindi vakanaka kuna Jesu. Vanoenda with their weaknesses. Nemadzi chiripo enda kuna Jesu munhu waMwari. Kunyepa kuchiripo enda kuna Jesu munhu waMwari. Kuba kuchiripo enda kuna Jesu munhu waMwari. Ufeve uchiri kunetsa enda kuna Jesu munhu waMwari. Jesu anotsvaga maKristu kuti auye with their feebleness. Vasina simba vakadaro neutera hwavo. Jesu anotora vaKristu vakadaro. Kwaive vakomana vanotanga kufamba. Ne weakness yavo. Ndinoona vari mugwendo kufamba. Vakananga kuhondo ya Siria. Vachiti vakomana. We are nearing closer to the gate. Takuswedera pedo ne masuo. Masoja ano kuna ungaka garamu katumu. Takuswedera. Toita say what if what ever backward never. Wakomana. Ta Siria sere. We've got only 200 meters left. Forward ever, backward never. Vari kuti kudii. Our aim is salvation. Saka zvinoti pone, zvinoti usundira pasi. Hatinei nazvo. Our aim kuti tilewo. Saka zvinoti sundira pasi hatitariri. Handei kuSiria. Kana tikararama, tararama. Kana tikafa, tafa. And they started moving. Kwa varume vanosvika Bhaibheri rangu kana achirekoda. Rinoti pavakasvika mumagoni eSiria vakawana musina vanhu.
Ende Bhaibheri ukariverenga rinoti kwai mabhiza anga akasungirigwa nemakati acho akasungirigwa kuroti varume ava veSiria pavakatiza vakatiza vasina chavakabata vakati zviri nani kumhanya takadaro ende ukada kuzvidzvera zvakanaka chinomhanya zviri nani bhiza netsoka chii but varume vakatadza kuwana nguva yekuwana bhiza vakati zviri nani timhanye netsoka it is too late kurikusa it is too late kunosungirira pangoro vahwahondo dzetsoka dzevanhu vamwari saka vanhu kana vakabatana vakafunga something mutini mira unovhundutsira chero muvengi mutini mira unoita kuti muvengi atize inzwai vanhu vamwari tikafunga zvatafunga mutini mira weaction unotuma kuti vanoti dzivisa vatize kwapa vanopinda vanotanga kudya can imagine vachipinda mumasuo vanoona mafurutsa arimo mumbodhla it was it has been long nekuti rangarirai kuti pavaipiwa chikafu vaipiwa chinenge chasarawo ichocho mafurutsu vaisa mawana vanodla mafurutsu vombodya voenda kumasalads vodya imagine whatever I want to imagine vanoenda pabeef mastews vodya voenda kuchikeni vodya but vapedza kwai vanogara pasi vopurudzira madumbu avo vaguta things were well but vanoti mukutaurana kwavo vanoti guys we are not doing right hatisi kuita zvakadaka Nyai tadya but chaita kuti tisawane chikafuku musamaria mune nzara vana havana kumirigwa nezvakanaka we are not doing right tikaguta toga hatisi kuita zvakanaka inzwai makristu amwari hatisi kuita zvakanaka rangarirawo hama dzako kana wapindawo basa paine mukana rangarira hama dzako kana wawanawo ruponeso rangarira hama dzako kana wapindawo nawo kwazvakachipa rangarira hama dzako you have to remember your relatives kwai vanorangarira vakomana vakatanga kumarching towards the gate to Samaria from Syria to Samaria vachienda kusamaria vari kuti now we are coming We are coming towards Samaria, but with the good news. Pavanosvika for the first time havana kudziviswa. Inzwai vanhu vamwari, kana takatakura good news hakuna unotidzivisa. Shoko rengirozi nhasi hakuna unotidzivisa. Rinofanirwa kusvika kose. This gospel shall be preached to the whole world nyika yose. Inofanirwa kusangana nevhangeriri. Vanofamba negood news kwai pavanotanga kusvika. Vautosvika mumasuo evamambo. Ototaurira what we have got the exhibit mambo. Ma airport now nema banana. We are coming. Tiri kubva muhondo yeSiria. Hakuna chiriko. Tisu titori varidzi venzvimbo yeSiria. Musatye hakuna chiriko. Tisu tiri kutobvako. Chikafu chiriko. Kwai vanhu vakambota semoramba ramba kwai ramba henyu. But tauya the good news. Pavakaurangarira chinhu ichi. Ndokumhanya. Ndokuwana chikafu chiripo. Bhaibheri rangu rinoti kwai murume akanga apikisa shoko iri. Akatsimbirigwa akafa. Stampede yakamusunda ndobva afa. Chokwadi flower ikatengeswa nemutengo wakaderera. Inzwai vanhu vamwari. Shoko iri rinoita saidambe mumazuva ano. Zvoita kunge zvedambe mazuva ano. But rinounza kuparara kwevanhu vanoridauta. Kunounza kuparara kwevanhu vasingaritendi. Rinounza kuparara kwevanhu vasingabvumi shoko ramwari. Zvava zvakadii munhu wamwari. Hey, why inga bvuma shoko ramwari? Send the good tidings to men. Send a shoko yakanaka kuvanhu vamwari. Vanhu vareceive shoko iri nekufara. Nekuti tina mwari ari kurutivi kwedu. Kana tikakufunga kufamba, tina mwari unofamba nesu. If we take this risk, hatizitoga, tina mwari ari kurutivi kwedu. Dai mwari aitira zvakanaka. Tarangarira chinhu chakakosha. Mwari wedu hatisii patinofunga kufamba. Tikatanga kwendo kwechikristu. Tina mwari anopedza nesu. Patinofunga zvekuponeswa vanhu vamwari. Ngatirangarei kubatana. Ngatirangarei kufunga vamwe. Ngatirangarei kutanga izvezvi. Ngatirangarei kusanonoka. Nekuti mwari unesu pakutanga kwedu. Dai mwari atira zvakanaka. Dai mwari atikomorera. Tinoda kunamata nevanhu vanoti mwari tanga inesu. Mupedze nesu. Mwari ipinda inesu. Tirangarirewo vamwe. Mwari itai kuti kana tachibata tisakanga mwevasina tirangarirewo hama dzedu mumazuva akadaro vakadaro nasumudzai maoko pamuri ipapo muzviwanire nguva yekunamata patei chinamata kuno namata umwoyo mako uchikumbira mwari kuti mwari itai ndirangarire mwana wamainini vangu mwari itai ndirangarirewo hama yangu mwari itai ndirangarire bamunini vangu nemunin'ina wangu kwaari ikoko let's collaborate for success tibatane kuti tikunde hondo yenhamo kuti tikunde hondo yemuvengi ngatidzorei uso mumunamato mwari toda kutendai nevhangeri rinouya kwatiri munguva ino nemhaka yekuti muri mwari titsvagirei kuponeswa
Let's collaborate for success. Tibatane muchinhu ichi. Satani unoda vanhu vakaparadzana, vachipomerana, vachikonana. But imi Mwari munoda kuti batane. Tokutendai nekuti munotinzwa. Itai tibatane mushoko renyu. Zvese zvatinofunga zviitike nekuti muri pakati pedu. Tokutendai nekuti munamato munounzwa. Mutitungamirire kupinda nekubuda. Ndo munamato wedu. Muzita raJesu. Amen. Tinoraram. Tichimuka. Tinofamba. Tichisika. Tinotsvaka. Tichiwana. Nokuti munotendera. Kondianiko angataura shoko rikaitika musina kuraira. Zvinhu zvose pasine kudenga zvomirira shoko renyu. Muri Ishe wamadzishe, kunze kwenyu hakuna mumwe. Ndimi moga, ndichakurumidzai panguva dzose. Muri Ishe wenyama yose. Shumba yerudzi rwaDavhidha, vavengi venyu vanoparara. Kana mukadzova ndichaputa kwamuri panguva yehwau. Nokuti muri Ishe wenyama yose. Mika yeri muchinda wehondo. Kana mukasimuka nyika yose inogara. Kana imi motaunda nyika yose ngainyarare. Nokuti muri Ishe wenyama yose. Muri Ishe wamadzishe, kunze kwenyu hakuna mumwe. Ndimi moga, ndichakurumbidzai panguva dzose. Muri Ishe wenyama yose. Ndimi gwai rakabayiwa kunzaruporeso kumunhu wose. Kuti ani nani anoda ave neupenyu. Nokuti muri Ishe wenyama yose. Shongwe yemoto panguva yeusiku. Gore mumasikati kudzivirira kuzuva. Mavambo nemagumo eupenyu wangu. Nokuti muri Ishe wenyama yose. Muri Ishe wamadzishe, kunze kwenyu hakuna mumwe. Ndimi monga, ndichakurumbidzai panguva dzose. Muri Ishe wenyama yose. Muri Ishe wamadzishe, kunze kwenyu hakuna mumwe. Ndimi monga, ndichakurumbidzai panguva dzose. Muri Ishe wenyama yose. From the beginning of this world, you are the Lord. From the foundation of this earth, it was your will. Through you all things were made. Thus you are the Lord of all flesh. No
authority or principality supersedes your ways. Even nature hearkens to your word. You are the King of Kings, the Master of the universe and the inhabitants thereof. Hence, you guarantee salvation and life to all. There is none like you, thus we worship you. Muri ishe, wenyama yose.